2 years inhau yekuti wakauya wakatirwisa tikatiza kupotera kwana sekuru wedu kwaHonde uko. Nditori nemwana akafira pagiraundi inini wari kutirwisa uyu paida uyu ndiye aitotichaya achibana mabhutsa tora mwana wangu inini achiroera pasi mwana anga ine 2 months. Watanga kutituka tikasvika zveshuwa changamiri takapa mabhutsu tikadii tikasukwa nepolisi. Tasiya baba muhospital ari flat out. Shuku dzakatibatawo. Tasvika pasipoti tobva tasvika takaorowa zveshuwa uyu anga ine mwana tikasungwa tikaenda kupenharonga zveshuwa. Kuru sei kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Yana Chirindo versus Venus. Takasvika paground Chirindo achitana kumanika gomba karipo Munesi achitana kumanika gomba karipo chiduku ndikwa Chirindo ndikwa Munesi ndikwa Chirindo tichiongorora paground munda wesoro kana kuita 5 hectares. Munesi wanotiwo wakapa Chirindo wakapa wana Chirindo wanoti wakapa Munesi 2 hectares dzimweni 3 hectares dzakasara dziri uko wana Chirindo. Patone nematongo awo nemakuwa aripo nemagamuzi aripo pa 2 hectares dziripo. Kuzoti ukuwo ndikwana Chirindo kunewo mafoundation awo aripo nemimango nedhemu riripo ririkuzidana Munesi rikuzidana Chirindo. Munesi wakaguriwa pake pane boundary riripo rikuratidza kuti ndopa ifanira pakaguma Munesi, but Munesi akutora the whole area. Yes, saka Munesi wakatombobva makore anoita 23 years asina gari ipapo. Tenderedza yadhi iyo yese isinga include yadhi yaMunesi itori newaya iripo yaane mvura yanyura mumiti apupura awo kuti waya ndiyana Chirindo isiri yake yese. Pakazobuda ruzuwa chingwa Munesi takakura tichiziva kuti akusiri kwei ndikwana Munesi ndiyana Chirindo pamuzi wa Munesi kabuda zvachitsanangura nyaya iyo panhau yewaya yakaiswa ipapo yamageti. Munesi haana kuramba kuti ndiyana Munesi ndiyana Chirindo wakabva ndiyana Chirindo kuti ndo mabire ari paground ipapo. Kozoita zvimwe issue yavari kunyanya kunetsana yavasiri kutadza kugarisana zvakanaka iwo wese vari 2 inonzi murume uyu akatema baba avo nemudemo asi ariye baba ava ariwo akapa uyu futi state. Nyaya hombe takanzwa yakanetsana ndeyekuti baba ava akuda kuigwa angada kuidwa imomo akapira uyu baba ava vakuti aiwa zvaungaigirwe muni petakakupa ndopa akazotemwa ipapo. Ngakuti ndo dispute yakanya kuti kure yavasi kuonana iwo wese vari 2. Mabwana zvakamira sei? Kuti land iyi ndiyani ndiyani? Maonere takaita tanga tichiona sekuti Munesi akaguma ari pa 2 hectares ipapo takaona sekuva zviri right awachitorwa ku ninge ino
Zvakaoneka nese auye in agreement. Diri hapo ndisi kubvumirana hapo ngepekuti mugano pakutanga inspection yakaitwa takawirirana baba wacho chimwe mugano karikuwa karipo asi takazoona kuti vana vakazouya vaizochinja wakuti kwazi uku ndekwedu uku ndekwedu wobva wandisiya pakati wakati ndiokuonodi akonogara handizivi kuti pane here nzira yekuzoti ndingozoupinda here kuti mukaona madimburwa yakaitwa wanga uripo wanodudza kuti uku kwezvakaita imini kuno kune gongo avo wobva wagara uyu munhu wobva watorwa wodaiti murubva kumashopu munopinda nekupi ndo parundinisa pajajimende yekutanga patakairana baba wacho pepa iri ndairikanganwa kuyana takabvumirana nababa wacho kuti tiri kuguma nerukova izvi zvaakutaurwa izvi zvekuti kwazi waya kudini zvakutaurwa nevane asi baba wacho takandawirana kuti tiri kuguma nerukova ende ndiwo mundakaisa waya yangu Saka iye akazvichinja sei? handisiwi Iyi judgment yakazvichinja sei? yakazochinja vachirendo vantu vake chipiri so zviyakuaa awirirana naedinye yechino nobva wazoona kwapiri wazodzwa kechipiri vavana kufonera edu munhu matano apane aitakatini unless kana kuitwa outside zvakadawirirana iye vakati anobvataura ane mafu Aiwa, ndikuti inini iyi rendi yekutaura nezvayo ndeipi? Iyi rendi yanga yakanzi ndeyamunetsi ndeipi? zvakura munhu atakana misimezvo inini yosuka ti mutimamba babawo wakawirirana tikaya kuno feedback zvikataura kunarara anizi vakabvumirana kuti ndendiyani yamwe hapana kupera mazuva topakaziva komana kwapira nononono kaita mistake ndenditichi imini vachibwayango vati tinyora towadzoka kuti kudani after judgment yatinyora anofoni yapera uyu hapasi pasina kuya kukotera pasina kuya munezi koti ndekazvo vatanga munezi koti anga ari munhu inspection tipangasi apena ndezero getting confused. pamusoro chimwe ndinozva paida muchirezi first inspection yakaitwa yanga iri panormans land yakati takaisa gedhi redu isisu inspection tikawati ngatipinde muland tikuratidze maboundaries akati no hatipindi mukati because mhosva yakamangarwa iri panapa saka ndo pawakabvumira taida kuwaratidza maboundaries atakazowaratidza pasecond inspection so ndo patakaita appeal kuti aiwazve munesi uku hakuziri kwake initially munesi akapiwa ari kunzi ari kutsvagira kuti kugarira sabhuku vhumunu dai sabhuku vhumunu ari pano time yacho aipupura izvozvo ini sabhuku vhumunu ndakamuona ndikataura naye akati nyaya idzodzo handipo but isisi sewaridzi wenzvimbo wakagurira uyu kuti it was a squatting area achida kutsvagirwa nasabhuku iri nzvimbo yachirini yekuti tine mawitness patiri kutaura kuti pane mimango pane mafoundations waya changamiri
waya dzedu dzitoriko dziri kugomo dzaane ngura dzekudhara newaya dziripo. Uyu akaovharaita kucheka waya dzedu achipinda pambori kubvunza changamire pekuti anga asikawi kukoti akatanga kuita madevelopments asikawi kukoti achinzi ari kurwara. We are following up issue clerk achiti munhu arorwara kubva October until now. Uyu achiabsconda koti chinzi ari kurwara, asi anga akuita madevelopments manje. Munhu ari kurwara achiita madevelopments achikurwara akutowaka. So we are surprised kuti how come munhu asikwe kukoti ari kurwara seko asikwe kukoti then disputed land yacho ari kuita madevelopments, meaning kuti uyu chamuri chakutishamisa kuti ane backing yelocal leadership iri kuti chii. Munhu anga ine 22 years aenda ari kudzoka kuti local leadership haisi kuziva here kuti pane munhu akuya an attempted murder. Imwe issue changamira patapesera kubuda mudare munhu akabvunzwa natete kuti iwe une shuwa here kuti instead unofana kuuya koyananisana nachirimo wobva watema munhu. Akati ndototema zvomwe panze apa tikubuda apa takatera kudaidza mupurisa wenyaya yangu tikati uye munzo zvotora munesi kuti ndinototema zveumwe, which means munhu uyu haana kuenda through ZPCS, haana kukorektwa munhu uyu. Munhu uyu mumbishi. Sa we are very surprised kuti munhu uyu is 35 boys A1 ari toda kutema one of us. Saka changamire isiso tinokoshesa kugarisana sewanhu, asi tinogarisana sei nemunhu akatema baba wedu? Who is next kutemwa futi? Akazvitaura pakatema baba wenye mimi nyaya yakaenda kukoti here. Nyaya yakaenda kukoti. Zvakaitika changamire ndezvekuti musi paitwa doctor's report ngoti mapepers arinakuya, uyu akabva ashayikwa. Uyu akabva aenda into hiding 2002 haana kuzooneka achitsvagwa nepolisi. Tikadzoka kupenharonga tikati tiri kudawo karipoti kuti munesi akazopikira kupi attempted murder. Kasi aiwa honai pakaita police report munhu haana kuzoonekwa nanhasi isati na report yekuti akabatwa kupi nepenharonga. Kadai akabatirwa kuHarare kana Marondera kwanotaurwa aifanira kudzoka papenharonga. So izvi as we speak papenharonga takaita follow-up haitozivi akaita pawanted. Kana inini changamire makamboti tipe clear yourself kuti wakapikira kupi. Akaproduce akati ndakaita inonzi chi community service attempted murder. Angaita community service kupi for attempted murder kutaura ndinotya William Burera wamunesi ndiri muzukuru wamunesi zvakanaka. Isu takakura pamba ipapo pasekuru wangu apo takati tsitsi zvakanaka neni William tiri vazukuru naTrifiki. Kukura kwedu katakaita nanachirindo vanachirindo isi takatokurawo vanachirindo vangu vasingadiriba uya uku kwataigara kuna nasekuru kupamba pasekuru. Isusu tatisingabiriwo kuenda kupi kumba kwavo. Pavari kutaura kuti pageti apa papatoreva yasekuru taise gomba iro redu, asi nechekumusoro uku kune dzimwe dzakazi 2 hectares dzekukwira kumusoro kwazvinenge zvatonamati ndo papaine waya yanga iripo yakagara iripo tatisingaendiba ikukoko taikogumira kwavari kutaura kuti kudhemu uko ndekwawo neukuku kumengo ndekwawo kwekwe ndo kwataingotambira kukoko. Uyezve nyaya yekutaurwa kuti sekuru haana kunga ari kupika nyaya yekukoti koti yakajajiwa mamutare achibva anzi anofanira kuenda kupika kwameja kupikira kukombera kuenda kupikira kuenini kumarondera. Akatongwa nameja city waizi mai mwaera panyaya iyo yekoti, asi nyaya yavo huru ndeyekugara vachinetsana pamusoro pemunda iyeyo. Baba wavo wachirova mbuya wedu tati chewadoko achibira kuenda koko kuti mombe dzikapoya achienda kwayo kugara chingawarova. Saka inene ndine mubvunzo wekuti pakati pekuti munhu ari kupa munhu kana kuti munda
tiapa munhu munda anokwanisa kuenda kupa munhu pakati pemunda ere kana kuti kukona, kana kuti iwo zvavakakori kuona kuti munda munhu unogara kana kuti makore anokwanisa kuita kana kuti 10 years 20 years achizi kwazi isquatter akamira kuenda kwekuenda kugara, vanhu vachifa, vanhu vachichata, vanhu vachiita mabiko, madzisi acho achitouya ipapapo ari squatter akamirira. Ipapo Changamire ndo vanhu vari kundinetsawo semuzukuru wacho kuti zviri kumbofamba sei, zvatibatsirewo Changamire. Ndozi Johnson Mafuta panhau irikutaura iri pano, ini ndakasenzera Chirindo sekuru vakomana awana Chirindo kubva 1969 kusvika 83. Kuuya kwakaita munesi baba ava akabva kumvumba adzenga ikoko ndobva apuwa nzvimbo achikumbirwa kuti ambogara kwechinguva azotsvagiwa kumwe kuti agare. Ini ndichishanda ndiri paChirindo ipapo ndakachera madhemi ipapo nedzimba dzakavakwa foundation zvese zvanga zviri zvaChirindo. Chirindo anga nebarika, anga nevakadzi wakawanda uyezve airapa. Zvaita kudaro avo vakapiwa kwechinguva kwakabva kumvumba baba wavo akauya nekufa nomwe zvakanga nozvipanakanga zita rake avanga vachiri vadiki havanga vasati vatokura. Zvaita kudaro nzvimbo yakapiwa wakapiwa iri temporary, wakauya nezvinhu zvazvakatsva, wadzingwa iko kubvumba kwakupiwa chinzwa, wadzotsvaga nzvimbo yekugara. Nekufamba kwenguva pakauya negakawa gakawa iri nzvimbo yachirungu sei. Ndini ndakasima miti iripo, mago emiti emango iripo yakalinga nedhemu. Dhemu racho ndini ndakachera. Matongo ari kutaurwa ivavo kwari kuti ngekwavo hakusi kwavo zvachose. Saka wakapiwa portion inobva kumugano kuna ndoko nemakuwa ana baba wavo kusvika kamugomba kari pamberi kari kanzvimbo kanokwana 2 hectares dzekutaura izvozvo. Iwe nekufamba kwenguva kwakuita makaro ekubata kunzvimbo yana Chirindo yese achiti ngeiri. Saka hakusi kwavo nekuti nanhasi foundation iripo, miti yakavakwa ipapo iripo, migoyo yemiti, dhemu iroro riripo. Wazowedzerawo kuchera dhemu ranga ripo nechekare kuti wakazochera wakazocherawo zvavo. Saka maziri inotonge kuti haisimbori nzvimbo yazvachose, chokwadi chemachokani haisimbori nzvimbo yazvachose, asi wakazoita machiwa ekuda kuti wawedzere kubata nzvimbo iyoyo vachiti ngeyawo nzvimbo iri yana Chirindo. Tikadzoka kumashure zvekare nzvimbo iyi yakanga iri yaChirindo yese, yakanga yakumbirirwa awa kuti vambogara, yanga itori yaChirindo yese, itori newaya dzine ngura dzemiti imwe yatai kare kare nemakondiwo akacherwa ari miminda yari kurima imomo. Zvendakachera ine maoko angu chichera makondiwo iwawo, madhumeni adhara kuti makondiwo anofamba akadai waisa maka anofanira kucherwa makondriji, ndikamachera ndopendakaroorera, ndopendakakura ndiri paChirindo. Zvatenda Changamire. Ini mubvunzo wangu uyu akazoenda pakati sei kuti kuminda wakuminda iye uenda pakati? Zvakatika ndezvoti zvakanzi right uku ndokune mvura, saka isutu kukupa mvura yekuti utocherwa nedhemu ranga ripo nechekare. Nzvimbo yake yekuti afambe anga aripo yekuti anopinda nechikumusoro achienda panzvimbo yake iri pakati ipapo. Tatine muwakidzani ainzi Sanyamandwe anga ndiye anga ari wakidzani yaChirindo. Saka nzvimbo yanga achifamba kwete iko zvino pari kuti anzi ndaizokuwa mukati sei, inini papadzo ndipo kumashero. Nzira yake kuti afambe naye iripo. Apa akanga apuwa mukana wekuti auye kucherawo mvura sezvo pane mvura zanzi mvura inyimwe munhu. Saka unondo yakochera kuri padhemu pedu ipapo ndo paichera mvura. Asi nzira yake yakanga iriko yanga iri kugomo kuti auye kustendi kwake. Conservation. Patundinetsa ngepekuti inspection yakaita kana apa patakatanga kutongwa baba wawa wakabvuma, kana apa yakatongwa wakabvuma aiti mugani wedu namunesi kana kuti zvakanaka karukowa karipo
uye zvapo apo wakauya kuinspection baba wakabvuma kuti Karukowa aka ndio mugano wedu namunezi ndiye akatodaira, asi wana wacho nenharo zvangu vari kungoita. Baba wacho wakazoguma kuda kunera hanzvadzi yangu iyo, kasi ndiri kunera hanzvadzi yangu ikadini, vanhu vese vakati isusu tafambira nyaya yekugadzisa mugano. Saka zvese zviri kutaurwa zvonzi kumatare zvekurwa kuita sei, izvi zvakaitika ndikaenda ndikapika. Iwo dai kuti zvakavarwadza netaimu yacho iyeyo, ongoti akangotakura nyaya waibva waenda kwaMajor Street kuapila nyaya waibvumirwa. Asi ndiri kuona kuti waakuchiti izvozvi baba ndio akabvumira. Izvozvi kubvumirwa kwaakaita igore rapera takaita izvi. Kubvumirwa kwaakaita ini mandaona kuti zvokuramba ndinoita pamuromo nawo hazviiti. Pandaisa waya yangu akuti ine chini neagreement yedu nababa wacho kwete awana. Ende apo pakaitwa inspection wanga waripo havana kana kutaura. Avo vari kutaura avo vari kuti kwazi ndandine mushandi, ende zvakanga runongedzera hazvinyatsi kutombonzwisika kuti zvishoshuwa. Ndio paigara wabereki wangu sisi datira wakomana 4 pakashaya 3, ndio pakatangira nyaya iyi kuchiuya kuorwiswa. Saka nhasi uno zvese zvomutaurirwa baba ndakatomboabvunza kuti apa kudhara kuma70s kwasi taigara mudhara yaisi Magwere, imimi mhami indogara kumiro, ende nanhasi vanhu vazhinji vanotya kupupura, asi vanoziva kuti kudhara rari dongo raizi rekwaMagwere. Panext weta takabatanzana naye ndi watombomutaurira, asi mukuirana kwedu kwatakaita Karukowa karipa, ende ndiwo mwandakaisa newaya yangu apo ndakangopiwa judgment ibva ndaenda kopiwa permit. Maita basa pamusoro ndinotombobvunza kuti mane makore mangani mimi muchigara ipapo? Panje baba tane 45 years. Saka munhu ndichibata masoko anga achitaurwa uku achiti sekuru kana baba wenyu kana sekuru wenyu wakagara ipapo zviri zvetemporary, andizvo? Kwazi zvazviri zvetemporary. Saka utemporary hwacho wangodawo zvosvika riini munhu ari patemporary asati apiwa pake pevi? Ipapo ndio panondinetsa. Soko irero rakambobudazve tiri uku pakazoitwa reinspection iyi. Wakataura kuti kwazi imimi muri wasquata kana kuti watadzi kwe45 years tichizi kwazi ndiri squat, zvikazi iwe watomirira utoti urongedze zvinhu zvako ubve ipapo. 45 years wangachirikueri iwe wakasobva ku2002. Pamusoro nyaya yamunesi nachirembekei has been long, I think. Inspection loko yakaenda of late yakapa decision kuti chimwe ndefakaiti paanzo tikada kuteerera dzenyu vana munesi ndichirindo inspection loko wakaenda paground ndio wafunga ta finalize this issue. Tikada patungotanga nyaya everyday. Inspection yekutanga yakaitwa tisati tauya kuchiri kwamambo kumhiro kuwachiri awo anga zvakaitika musu yakangobuda ipapo wakabvuma. Waibva wazotizve inspection yakazoitwa futi baba wacho aizotaura futi boundary rero uko ndati waedza watotaura dzakadamburwa ndiwo akazotodambura wanzi ndiri kupai 24 hours namambo uku. Waibva wadambura waya dzawabva wabvisa, ende kechi2 waibva apo apa wakabvuma kuti baba wacho apa akabvuma kuti mugano wedu namunesi rwizi uku. Ndipo ndakangopiwa ndakapiwa judgment iyi, ende apo kamakumesi pakapatobvumirwa zveshuwa mundangani wamunesi tabvumirana, asi mimi sewana wacho
muri kuona kuti asiswe asi baba wenyu wakadini Baba uchiri mupenyu shaka. ndiri hanzvadzi yangu iripo ndakutodzingwa nawo akurwara nenyaya dzimwe kutotaura ini ndinoitwa mikuretu zvakanaka hanzvadzi yaChristopher zvakanaka munesi. Inini ndoda kutaurawo maziviro andinoita. Ini ndiri muna 1980 kuzvarwa kwangu. Ndakatozvarirwawo pastendi ipapa. Saka chirundinetsa ndechekuti kubva 1980 tiri masquatter kusvikira nhasi ndine 45 years. Chakaita kuti tizosimuke ipapo pastendi ipapo pari kunzi mamuripi pese pe22 years. Inhau yekuti wakauya wakatirwisa tikatiza kupotera kwana sekuru wedu kwaHonde uko. Nditori nemwana akafira pagiraundi inini wari kutirwisa uyu paida uyu. Ndiye aitotichaya achibana mabhutsa tora mwana wangu inini achiroera pasi mwana akaine 2 months. Saka zvirutondinetsa kuti vanoti mamuripi makore esaya. Asi iwo wari wakakonzeresa kuti tibve pastendi papapo wachitirwisa. Painspection yekutanga inini ndanga ndiripo painspection iyoyo. Saka patairatidzana muganga baba wacho wakatotaura ega akati inini nyaya indasingachadi zvekunetsana navanhu vekwamunesi asi wakomana avo ndo waakundimanikidza wakataura paida akataura izvozvo tichipangidzana muganga. Saka kubva pamuganga iwoyo ndo pakabva tauya kuno zveshuwa bva yatongwa. Uyu hanzvadzi yangu ikanzi iwewe chenda woise wayi kuti murege kuramba muchinetsana. Zveshuwa hanzvadzi yangu yakaenda ikashanda ikadzoka ikaisa waya nemakanga mataurwa imomo. Saka zviri kutotinetsa kuti nyaya yacho iri kuramba ichingodzoka. Baba wacho haachadzoki, iwo ndo wari kuramba wachisimudzira nyaya. Dambudziko ratiri kuona isusu changamire wangu ngerekuti vanhu ava havasi kutoda kuti isusu tigare pastendi pedu. Warida kutoti isusu dai tatobva. Chifunge kuti pastendi papapo pa 45 years dzadagara pane makuva 3 rechifondora wakazoti iwo ava vawati kuna Ishe hazviiti kuti wawigirane muyadhi imomo ngauye wawigirane kuna vamwe vanhu. Zveshuwa hatina kuramba hanzvadzi ikaendeswa ikoko nanhasi iri ikoko. Saka zviri kunetsa kuti nhasi vanoti kwanzi tiri masquatter pa 45 years here changamire. Pamusoro changamire ndoda kuti ndipindure uyu iyi nharadada munhu uyu zvakaitika isusu pakatemwa baba. Ndakabva namukoma kutaundi tinotora ropa kazi nemotore ivhu racho patemwerwa baba. Uyu ndiye nyakutaura kuti wadi paida mucherero ava watanga kutituka tibva tasvika zveshuwa changamire takavapa mabhutsu tikadii tikazosukwa nepolisi. Tasiya baba muhospital ari flat out. Shuku dzakatibatawo. Tasvika pasipoti tobva tasvika takaorowa zveshuwa. Uyu akaine mwana tikasungwa tikaenda kupenharonga zveshuwa. Tobva tasungwa kudaro tobva paita doctor's report. Zikanzi mwana there is no sign of any bruise, no sign of chi. Mwana wakakafa nepneumonia ari kumajekunje uyu. Kana muchida we can produce a report iri kopi penharonga hatina kupika. Takachajwa inonzi common assault. Kana asikazi uyu kuenda kwawakaita ndokwatakati avanhu vaenda ndosaka tisina musungisa. Wakabharotiza kuti wafunga kuti munhu akapinda muhospital akutofa. Zvari kutaura zvekuti takarova chichi mwana akakafa nekumurowa uye ari unyepa report iriko penharonga. Tanga tifambi patsuwa we discharged. Takadischargwa ne common assault. Mwanazi no sign of bruise, no sign of assault. Tichidaidzwa na officer in charge papenharonga. Saka uku kwaiwa kuda kwokuti zvatatema baba wacho achafa awakomana tiwa chapinda prison. Then lendi totora uyu kwakaenda for 23 years lendi iri yake. 2002. Why say asina kudzoka? Asina kudzoka pesa akarambedzwa nani? Angarizviziva kuti takapiwa for temporary. Hatafanga tiripo. Asi nawo changamire.
chatakuona this time Changamire, kudzoka kwaari kuita uyu ane local leadership. Simba racho rikuona kupi? Mazona obva atora more land apa asi achiabusconda dare ramambo Mutasi. Munhu akaabusconda toti Sabhuku Mukoyi, Sabhuku Vumbunu, ZPS, ZRP, uyu munhu uyu. If we can follow up uyu munhu haana kwakapika uyu. Asi ari kuyafira wadzisa futi munhu akatema kovhura ronda. Noti munhu akatema iye zvinezvi kutaura kana kudii izvizvi he stammers and he forgets facts. Paataura uyu kuti baba aida kurova uyu akadzi ndosaka wakatemwa, uyu ndiye akataura kuti ndosaka wakatemwa achinongedza baba akatemwa. Uyu ndozvakataura kana Sabhuku angari kwa inspection wanga vari ndiye akatotanga kuti zera rababa uyo ndosaka wakatemwa achibvunza kuti uyu ari kupiko ndimutaurire uyu anga asipo pakaitwa first inspection yepa no man's land anga asipo first inspection wanga asipo pakaya tete wako uyu. Saka ama facts they have been mixed so that one not divert the real facts dziri background. Atenda Changamire. Pamusoro Changamire Mutasi. Inini ndira kuti zvitudhi chirindo. Nyaya dzotora vanhu ende vanhu ava they want to resurface kuti washandisa dare renyu kuti wadzoke kupi munhu wakachirira iyo takawa netsamba iyi iri panapa. This is Chirindo slate iyo yakagara iripo munhu yachirindo vanhu vatisu akawapa munesi anga aripi for 23 years ago. Ko kana akapara imwe mhosva yakadaro ada kudzoka futi kodini nhasi ari kuwaka ari kuisa ndiani ari kumushandisa kuti munesi huya udini uise waya upfurikidze boundary. Yes. Munhu akari kupiko munhu uyu kwayo mambo ada kucheneswa wakasiya atema kwabva funga tooraya nhasi wakudzoka wakusvika futi wakuisa waya wakupamba inspection yakaitwa mambo dautizwai imimi mukati wakomana ende kuinspection wasvika pakazi Zogoro primary woguma pagedhi woti kwazisu ende togumira panapa inspection iri inspection yakaitwa this time yekutendera kwese kune waya dziri muyu waya dziri uyu kana mumiti ndedzachiri wakabvuma wakapandukirana nemunino wakewo uyu kana nemuzukuru kuti aiwa ubvu kwako ende ndokwachiriro. Saka ndokubvunza kuti munhu uyu kwawo wauya wakusvika futi wakupamba wakuzviextenda nzvimbo yakapiwa nesu simba irero ari kuona kupi munhu wakanakero munhu wakachenero. This is a criminal, this man is a criminal. Saka munhu iyoka mambo isisuka takopera saba wakatema baba wakamutema inzvimbo yedu yechirindo kwanga amboti kune 3 years. Samba iyo ine maplot holders yani mari ine maplot holders ari hauna usina samba zvakaitika vaukota zvakaitika patakabvisana ichi kana wakapiwa land iri within this land panoitwa application for subdivision. Mambo andondizi ndikubatsira andizi kuti land iyi itori neplot number nechii zvese zviri muzita rachirindo then chirindo akaenda kunokupa land iri within chii muarea andizi saka aifanira kunge akaita chi application for subdivision andizi kuti azokwanise kukupawo iweyo iwe aifanira kunge inotsamukira yakadai. So iwewe kana usina tsamba yakadai your occupation of the land can be deemed illegal. Ndinochaya kuti ndikubatsire kuti uone zvandikutaura because in the first place munhu akatokupa permit anga asina right yekupa permit because this is a plot. Permit inobva kuna plot holder and you are not the plot holder. So how are you giving this to permit?
Because kanzolo inodaenda mari and kanzolo ikamusvika pane munhu akawaka haumbobvunzi kuti what's the situation like andomupa chii but pamwe pacho manje wanozoona later kuti patapa payment paita create mosva ipapo handirambi mako asi nyaya iyo ndinoda kuedza kutaura nzvimbo iyi haisiri plot takapuhwawo pamutemo nemasabhuku nemadzishe ekwavo chaipegere ini ndikodaira kuti ngoti tsamba iyo ingogona kuzobata ishe mukoi nasabhuku pfumbu sekuti zviwe ndiwo vanhu vakafa baba wangu pekudini pekugara no izwa izvezvo ndinotaura sabhuku naishe hawaikwanisa kupa munhu land yekugara mukati meland ina plot holder ine plot iri muzita reumwe munhu so it means kuti issue yani yaishe nasabhuku it falls away because zvakafanira kuti mazuva ano iyi tsamba iyi ipermit yeministry of lands so hakuna mumwe munhu anoyakopa futi munhu land mukati meland yapiwa munhu neministry of lands because kuti munhu yapiwe imwe land iyo itsaenda pakuto application for subdivision munhu yopiwa permit rake rakazvimirira rinoenderana neacreage yake and kana kuti kana paine mamwe mareasons handiti like underutilization handiti ministry of lands inoita kukwanisa kuti application for chii handiti repossession kana kuti application for chii reduction yesize yechii yefarm yovapiwa mazambo kadai kana pasina nawo because as long as munhu aine chii this license yechii yeplot holder because hazvindishamisi because mai maita atinani wepa next ipapo atoza kuti mudhara yechirungu imatisodzani ndiye here zve remembers uyu mudhara ipavhundavo mudhara ngaine issue yemapo yekupa vanhu vekutengesera vanhu lendi ma3000 machichiwe ngokuya nevakadzi vekusimbisa nevakadzi manisoza is the same chii yeah. Manisoza atonoushiti lendi yake iripo handiti asi angakuita sei anga kutengesera vanhu lendi achigura zvisiri pai pamutemo because kana utori nechi title deed zechi renzvimbo iyoyo handiti kuti utoigure uchipa munhu wafanira kuti application for subdivision saka haina kuitwa saka takazotobatsira vamwe vanhu munomu nelands kuti process iyo itange kuita sei iitwe kuita kuti kupiwa kwakaita vanhu land kuregularizwa ndichida kubvunza zvangu semagariro atakaita handirani pane zvinwa zviri kuita magwaranga aripo sekuti inini ndiriwo mwana nezvakaitika ndandiri mwana asi kugara kwandakaita nekuziva kwandakaita nababa wangu achinditaurira isusu takati sekuru wavo nababa wangu wazukuru wekumusha umwe chete takanga takagara zvakanaka wana baba wangu nababa wababa wawa mukomane waiti mukomane muninga bhozi waira shumba wekwamunyana right aiwa chimbondimiro right saka mugano uyo tatakapuhwa uyu zvekutoti tina namaswa tikabva pana ana maswa tibva tauya pana chingoto kana kuti nyamani tibva tauya peri tibva tapinda muko saka ndiri kuti panzvimbo pacho ipapo bhozi vanhu vese vavo vari paarea ipapo wari kuti ndiwo wakavapa sekumatavataaritoti takagarisana nevanhu vandisi takavapa ndisilazivi zvangu asi ini ndakapuhwa ipapo baba wangu wakandisiya ndiri ipapo ende ndipopo wakawitirwa uyezve ndiopo ndichagara kusvikirwa nababa wacho wakabvuma kuti ndipo panzvimbo pava Mona is why mbiri
Murudzo. Ichokwadi. Murudzo nani? Ichokwadi njudzo. Right. Iyi ningula ndiani? Iyi ngemunhu we 50%. Ndati nengula ndiani? Tikwangwiro. Inengula yes. Iyi nengula iyo ndiana chiri. Kuinyoni. Inyoni itsengeza. Saka iyi yakaiswa lini? Inengula. Inengula iyi yakaiswa 2000. Muna 91. Yakaiswa na wao. Na baba. Baba ni wachiri. Maka disputed. Takazoita uko kwa mambo mtasa uko kutanga uko kumsoro. Wachiri chiri kumiru. Muna 2006. 2006. Ikazi. Ndio paka wayaenda mambo mtasatumira mapolisa kuti waje waite inspection. Why was visa why within 24 hours? Ndivana iriko. Make sure mese mungova madi mungova mamba. Ibwo ndiwa boya kwa jambra waya kwa office. Chopika wadari. Sasa iyo wakazopiwa ndiani authority kuti chifenza pabviswa waya ubva ofenza yo. Apo maka ndakauya kuno uko. No, izvazvo. Izvo zvinhu zvisiri kumeka sense kwandiri. Kuti wakaenda kwamambo mutasoko. Ubva upiwa the green light kuti nzvimbo ndeyako. Handiti imenda yemubvisa fenzi. Wobva wabvisa. Handika. Iwo wobva waregera kubvisa fenzi yako. Handiti. Kumira kuti ini ndipinde. Yobva yazomira. Ini ndazopinda. Handiti. Ndapa judgment. Ndipo kwabva wachimhanya kubvisa fenzi. Why usina kusa fence pakapiwa first judgment? 2006. Yes. Ndandu ndikumbirawo. Ayo, ili ndotobvunza kuziva kuti why usina kusa fence pakapiwa first judgment 2006? Zvinhu zvasina wandimirira zvakanaka mama. Nyaya yanga iripo amai vangu vanga vari kurwara. Uyezve pandandiri kuchengeta amai because iwo aitotsvaga zvekuda kubvisa. Mai vangu vanga vari kwana sekuru. Saka inini ndandiri kuti ndandikuchengeta amai. Handina kukwanisa kuisa mugano uyu. Asi ndaingoti ndichazoti. Asi apo takaita ndofunga ndine munhu 1 anga aripo kwamambo nguva yacho. Ndina uyo kwamukoi. Anotoziva kuti wakapiwa 24 hours wakabvisa. Saka zvitotsara kubva uko kwamambo mutasi. Waiyeyo wanga watobvisa. Judgment ndiyo isina kuzopuhwa takakangana. Mambo, ndingakupai ndiye kuti endobvise zvinhu 24 hours. Pasina judgment. Uyo akaita inspection wazvarapo. Hamusi makaenda inspection. Ndii makapa 24 hours without judgment. Uyu ndiye angarisekedza kudari ramambo. Ndiye aenda kuti inspection. Uyu akari kuti mudari ramambo ino. Asi ipapo kana kuti inini ndakaresvapuswa. Pane munhu anga atoripo uyu. Uyu haana basa because he is not a court official. Uyu haana basa mira ndotore. Uyu haana basa ndotore. Ini ndakakona. Naso uyu akabata judgment. Handiti. Meaning kuti ndochakakupa simba. Ndichokwadi. Handiti. Ndochakakupa chi? Simba. Saka chaifanira kukupa futi simba i-judgment ye-court because you can't tell me kuti court inotaura kuti endobvise wire within 24 hours. Hapana judgment, hapana chi by word of mouth. By word of mouth. Ichokwadi wakanga watotaurwa. Inini wakapiwa judgment ndandi wakangotaurwa. Wabvuma kuti rukowa urwu ndio runotoguma mugano wedu kana chini. Zvikazi. Mirai. Zvatoda kuita panapa. Uruzwe.
right chinhu ichi handiti toda kuti tiite authenticate iyo tsamba yeplot order totitsvage kuti tione kuti is it authentic or it's not, because blend yese maplot holders ese aripo matenga nyika pese kudzika kweso ariko matsamba zvese ariko matsamba yawo. So isusu give us a chance tinotsvage chii, tinotsvage matsamba yawo toauthenticata toona kuti ndizvo here zviri pachii zviri apo zvakaitika ndizvo here handizvo, then from there takutanga nyaya, because hazvibatsiri kuti ndikupe judgment muno iwe lendi ndiyapo iwe ndiyapo asi mutemo usingabvumiri kuti zvamakaita zvinge zvakaitika zviri illegal. Then the other issue and doubt need to say need to verify from member in charge pen alone. They would after the mutual reasons would not run and just say this is my pakati penyu mese panakapinda mudare court. In mapinda court, what was the judgment? I should know. What both sides of the nyaya would may also talk one or a man. Imimi muruzoshi muruzo imimi makati zachi yes right saka ndipe that thing moya 19 this authenticate zvese zvese tonoti mari kudzari kuti chi munhu umwe naumwe unobatwa neyake then tozopa chi then we give this statement.